Manga muri kupi? Kataurai zvamuri zvangamuchita. Tatorwa na sekuru Godi chiperekedza Tete atenda kupamusana baba ndimanani mimi taurai kubva uko. Ini ndina mai Chodza ndina Tete panamba 18. Kwemi? Ini ndina mai Primo muna Runyararo panamba 54. Ndina Chihota. Okay. Amaiwe muri kuzayani ka? Matapi ndiko kwedu kuzayani. Mana zvimwe zvamuda kutaura? Aiwa tafara chaizvo tichiona tafara chaizvo tichiona tete wavo waGodi tari yenyu mimi. Moresai vari kunze kwenyika? Vese variko ikoko neshamwari dzavo tinovasivisa chaizvo nevana vavo. Zvinofadza maita bo sharp maita basa. bo